Pfekai here kana kuti moregedza? Inini handidi kupfeka Prophet. Ngavapfeka anti ndo wakandipa. Imimi ndimi tete. Wangu Prophet. Iyo ndiwo muzukuru. Zviri sei muzukuru? Zviri right. But nyaya dzemamarriage dziri kukuvhara kai? Wangu kuramba. Asi kubuda. Zvinogoramba kubuda sei ichiona varume hombo pauri so? Nongoti ndikadanana nemurume. Ndikasangana naye handichatomuda. Sangana naye pabonde. Nongosatomuda. Inda. Anenge akutondisemesa. Wakutoenda pane mumwe futi? Ndodanana nemumwe. Ndodana anenge achitondida achindipa mari. Ndikangosangana naye handichatomuda ndobva ndatomuramba. Taifunga kuti varume kachete ndo vanodaro kuti vakarara munhu havachada. Hezvo kuvakadzi zviriko. Tete, muri kurinzwa kadambudziko remuzukuru? Ndiri kukumbirawo kuti mumubatsire Prophet. Hapana anomunzwisisa dambudziko rake. Ari kugara upe muzukuru? Ndini ndinogara naye. Imi mune murume wenyu? Wangu Prophet. Unoona chii muzukuru? Taurai Prophet. Pane chuma chaunogara wakasunga. Wachipiwa nani? Natete ava ndogara navo. Tete, ndakungoita kuti ndiite kuti muzukuru wenyu abvise chuma chamakamupa okupa imi mupfeke. Zvinoita? Ndinenge ndakunzwa kubva kwamuri Prophet. Iwe musikana. Prophet. Unacho here chuma ichi? Chuma ndinacho. Maasha, budai naye. Buda nevanhu ava, budai navo. Mungoenda paseri pakangowanda kana kusaZambia abvise chuma icho chauye nacho andipa. Send us fire, the Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. The Holy Ghost fire. Tuma moto, we are mutene. Tuma moto, tuma moto. Tete, chuma chacho maimupirei, maybe ndo patingade kuti titangire. Ndakamupa iri present. Emi munopfeka here chuma? Kwete. Musikana, paunopiwa mari nevakomana vanonge vachidanana vekuwanda avo, mari yacho unodya ndani? Taishandisa kumba natete. Handiti mati munonzwa kwandiri Wangu Prophet. kuti mupfeka here kana kuti moregedza? Inini handidi kupfeka Prophet.
ngavapfeke anditi ndo vakandipa. Alright, kupfeka kwakanyanya. Handifunga kuti tingavamanikidze kupfeka vasingadi. Handi mati musuda kupfeka? wangu Prophet. Why musingadi kupfeka? Handipfeke chuma. Alright. Avapfeke chuma munhu hamanikidzwe. Saka ndoita imwe option. Ndangokugumisai chuma chenyu kungokugumisai chuma. Sisondioni. Ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musi Friday, 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa kuSPIRITUAL Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.